Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchukua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tapigira inyaya ya shamisa ya bulitswa nekwaedza yemurume wekuzvimba east yaronzi Tinashe Chiguma ane makore 32 uyo akabuda pachena during an interview yaakaitwa nekwaedza achitaura iye achitaitumwa kunofukunura makuva achirasa mitumbi yacho kwakasiyana siyana zvinzi aishandira imwe kambani inoita zvekuviga vafi swanzi zvinhu izvi aizviitira kuti vawane pamwe pekuviga vanhu sezvo nzvimbo yekuchera makuva matsva ikanga yari kupera. So murume uyu ari kunzi asungwa nekuda kwemhosva iyoyo zvakare nekubuda pachena kwaakaita kuti aipara mhosva iyoyi. Ndofunga Commissioner Ponyati vataura ivo vachiti zveshuwa murume uyu asungwa. Nyaya yakabuditswa shoko rapfuura nekwaedza on their YouTube channel. Murume achitaura iye achiti asina kumirira mushe achitaura achiti ava kurumwa zvinzi nekurohwa mumbabvu nezvitunha nevanhu vakauraya vaakachera achinorasa vachitaura ivo vachiti wakati chererei muri Zimbabwe. Ichitaura achiti nedzimwe nguva haachatorari chero kumba chaiko ava kurara kumashops achitya kutomentwa nezvitunha zvaaichera. Taura iye achiti aichera zvitunha izvi achinozvikanda mumatrench akasiyana siyana muri Zimbabwe. Achitaura iye achiti pane imbwa 2 dzanga dzirimo musimetari iyoyi dzaizowanikwa dzichidya nyama yevanhu ivava. Akabuda achitaura iye achiti aitaimira vanhu vanenge kana vachinge vavigwa kuma-around 5 munhu wese abva aizowanikwa achinochera zvitunha izvozvo achinokanda mumatrench zvimwe achisiya musimetari imomo, then poita imbwa dzaizoruma dzichidya nyama yevafi ivava muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya yakashamisa vanhu vazhinji. Achitaura achiti maoko ake ava kurumwa pamwe chete nemumbabvu manzi asina kumira mushe haachararame upenyu hwakanaka muri Zimbabwe. Chii chikumbokunetsa? Chikunetsa ndechekuti handisi kurara chef. Ndiri kudzipwa kuhope, ndiri kubayiwa, ndiri kurumwa, ndiri kuda ropa. Nguva zhinji ndiri kutorara kumashops. Mumwe wangu unotoudza kuti haana kuenda kumashops. Vanonditi kana waenda kumashops unongwarira kuporwa nevanhu. Saka upenyu hwangu hwakunetsa. Ndotowana ndaibvisa wese wamwe wacho aidyiwa nembwa. Pane imbwa 2 dzebhureki dziri. Natonditsanangurira zvizere shamwari kuti iwewe unoviga vafi handiti kune kambani yaunouya waisenzera mavaviga. Chii chinoitika? Nyatonditsanangurira process yese yamaita. Inini naita kuti patinopedza basa na5 vanhu vese vanenge vaenda kumba. Kune vakomana vanochera makombo aya vanochera vachisiya pama 1.2 vosika pane munhu. Nguva dzatopedza basa ine izotera ndichibvisa chitunha chinorasa kutrench. Saka ndanorasa kutrench kuno vamwe wacho vandatombosiya futi mukati mumatoripo. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Murume akataura yachiti haachakwanisi kurara hanzi kuhope vanhu avanouya vachimudzipa vachiti wakati bvisirei. Akabvunzwa nekwaedza akanzi wava nenguva yakareba sei uchishanda basa irori uyezve ungadaro wakabvisa zvitunha zvingani. Akataura iye achiti akafukunura zvitunha zvinokwana kuita 40 muri Zimbabwe. Ndiye murume wamuri kuona uyarapo vazhinji ndofunga makamboona interview yacho yachiitwa nekwaedza muri Zimbabwe. Akati anokwanisa anofanira kunge akafukunura zvitunha zvinokwanisa kuita 40 and above achiti akanganwa muri Zimbabwe. Aitaura yachiti vaikanda mutrench, trench raizara mvura raizoyeredza vanhu ivava. Zvino kutaura kwatava kuita hanzi vari kumunetsa, vava kumudzipa muri Zimbabwe vachimurova nemumbabvu muri Zimbabwe. Ino nyaya yakashamisa vanhu vazhinji yakonzeresa kuti even mapurisa asvike pakuita action yekusunga murume uyu muri Zimbabwe. Tikaziva kuti munoona seiwo nyaya iyi nyaya inoshamisa, chiitiko chinoshamisa kuti zvinhu zvakadai zvinonga zvichiitika here munyika ino yeZimbabwe muri Zimbabwe. Asi chinofanira kunge chiri chokwadi. Polisi yasvika pakusunga murume iyeyu nekuda kwekuadmita kwaakaita mhosva yake in front of the television muri Zimbabwe. Tikaziva kuti munoona sei nyaya iyi
murume uyu akabuda achitaura iye achiti aipiwa mari inokwana kuita $15 pachitunha chega chega chaaifukunura nemuridzi weSymmetry. Symmetry iri kunzi iri kwazvimba nzi kudhuze nekumachina kwazvimba mune Zimbabwe. Zvikunzi mukuru weSymmetry ndiye aimutuma kunofukunura zvitunha izvi achida kucreata space yekuviga zvimwe zvitunha, omupa mari inokwana kuita $15 pachitunha choga choga. So zvakazonetsa ndiyo inyaya yekuti anga akurumwa kuhope nechimwe chitunha chimubvunza kuti wakandifukunurirei muri Zimbabwe. So ari kunzi paakazoenda unotaura nyaya iyi kumuridzi weSymmetry achimuratidza kuti arumwa, ari kuda kurapiswa, hanzi mudzimai wemuridzi weSymmetry akataura iye akati aiwa kuno hatikwanisi kukurapisa. Inova nyaya yange yava kumunetsa ichimushungurudza muri Zimbabwe, zvakonzwa kuti abude pachena kukwaedza about problem yake iyi inova yazomuparira muzuva ranhasi apo polisi yapindira nyaya yacho ikawanikwa ichimusunga muri Zimbabwe. Zvakaoma muri Zimbabwe. Murume uyu akaendera mberi achitaura zvakare achiti akawanikwa pamitumbi yaakabvisa. Pane mutumbi wen'anga waakabvisa akanokanda mudhamu, achitaura aita aingotora achinoisa musaga. Paitaura nevanhukwaedza akataura iye achiti kutaura kwaaita panga pane chimwe chitunha changa atobva kunochera changa akasiya panze, icho chaaita aida kuzonoratidza vanhukwaedza muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inoshamisa kuti zvakadaro zviri kuitika here muno muZimbabwe. Akapedzisira ine interview murume achitaura iye achiti aikumbira rubatsiro rwekuti mhepo dzava kumutera dzevafi ava vaifukunura zvinorasa dziwanikwe dzichibviswa paari, asi hazvina kuzopera mushe. Nyaya yatova nayo ndiyoyi yekuti azosvika pakusungwa. Polisi yakonfirma iyo kuti yamubata ikamusunga muri Zimbabwe, hazvina kuzopera mushe. Vanhu vazhinji vabuda vachitaura vachiti aiwa before asungwa murume anoda kuvhenekwa pfungwa dzake aonekwe kuti dziri pamwe chete here. Vati mwataura vachiti aiwa murume anogona kunge achimwa madrugs, achiita zvemadrugs, zvinofanira kuvherifaiwa kuti zveshuwa akaita maacts iwawa muri Zimbabwe. Tingazive kuti munowana sei nyaya iyi, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tingoti for a full interview yemurume uyu go and check papage rekwaedza muri Zimbabwe, ndo pane nyaya yacho yese yemurume achitsanangura maitiro aaita zvinhu zvake, mari dzaaipiwa muri Zimbabwe. Ndonyaya yatakugira muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.